Ndinotenda Mwari zvikuru manerano. Mwari Mwari wakanaka. Regai ndishumire Evangelist, we share the gospel of the kingdom. Father, we thank you for such a time and an opportunity to minister your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Luke 19. It's a common scripture about a short man called Zacchaeus. And I'll read. He entered Jericho and he was passing through. And behold, there was a man called Zacchaeus. He was a chief collector and was very rich. And he was seeking to see who Jesus was. But on the account of the crowd, he could not, because he was small in stature. So he ran on ahead, climbed up a sycamore tree to see him, for he was about to pass. And when Jesus came to the place, he looked up and said to him, Zacchaeus, hurry down, for I must stay at your house today. So he hurried and came down and received him joyfully. And when they saw it, they grumbled. He had gone to the gate to be a guest in the house of a sinner. Zacchaeus stood and said to the Lord, Behold, the Lord, half of my goods I'll give to the poor. If I had defrauded anyone of anything, I'll restore it fourfold. Jesus said to him, Today salvation has come to this house, since he is also the son of Abraham. Mwari wakuti tene kuda kushoko rawo. Tada nditaure pamusoro pe kuwa in right position. Kuwa panzvimbo payo panzvimbo yakafanira. Why is it necessary kuti gona kudzidzisana kuwa in right position? There are things designed by God. Zvakarongwa naMwari zvikaitwa naMwari kuti zvive zvako zvisangane newe muupenyu, but at a certain position. Pane zvinhu zvinonzi ndezvako zvawakaitirwa nyasha naMwari, but zvinongotenderwa bedzi to meet you at a certain place or certain position. So murume anonzi Zacchaeus, he was a short man. Achida kuonawo Jesu, but anga ari pakati pevanhu vakareba kumudarika. Haana kuita competition nawo, but wakazvisudurutsa kubva pakati pavo ndokubva amhanya along the way akandokwira mumuti wemuonde. Kuzvibvisa kwake pavanhu is a number one thing chatinogona kudzidza, kuti muupenyu pane zvese zvaunoita zvaunofungidzira kuti unogona kana kuziva, there are people who are better than you. Whether you like it or not, whether you believe it or not, that's the truth of life. Kana uchizviti wakangwara kune vanhu vakangwara kukudarika, kana uchizviti une chaunogona kune vanhu vanochigona kukudarika. So in life ukada kurarama zvecompetition, automatically you become a loser. Nekuda kwakuti there are people who are better than you in doing many things. So Zacchaeus nekuda kweheight yake waiwa murume mfupi, but chaari kuda chiri kudiwawo futi nevarefu, vese vari kuda kuona Jesu. So chaakagona chii? Haana kuita nharo nawo nevanhu, haana kunetsana kana kurisana nawo, but wakazvibvisa pakati pavo. That's a picture yekubuda mucompetition, so that you can go to the right position by revelation. Chinonzi revelation chizarupo chekutaura kwaMwari muupenyu hwako concerning the way yekuti ungaite kuti uachieve zvimwe zvinhu. Tine vanhu vane pfungwa yekuti kana kuti vakadzidziswa kunzi this is the only way yekuwana chinhu,
But there are many ways yekuachiva zvinhu muupenyu, only if you are ready to learn. And I'll give you an example. Tikaenda ku mathematics, 3 plus 4 is 7. But ukapiwa futi mamwe ma digits asiri 3 na 4, sa 5 plus 2 is 7. Which means pane nzira yekuwa na 7 usingabate na uya 3 na 4. But unongodaro unguri dzimwe nguva uri munhu akangoudzwa chete kuti uwane 7 ndi 3 na 4. But pane pekuti unoavoida 3 na 4, uavoida futi 5 na 2, what is 6 plus 1? That's another way to get 7. So 7 anowanikwa nenzira dzakawanda. But dzimwe nguva wakatrainwa ukati sekurarama kwatinoita kuti takangokura tichiudzwa traditionally kuti aiwa ukasafunda mena wako, because success in life inowanika kana uri so educated, kana kuti une mamwe ma connections. But there are many ways to get there when you have a revelation. Nekuda kwekuti hatisi tese tine chipo chekuva kuvanhu vanogona muzvidzidzo. Izvozvo wega une shungu dzakanyanya. I've seen people vanyora O level more than 20 times. Shungu ndedzekuti ndikapasa pamwe ndipiwe promotion ndikapasa zvinhu zvangu zviite mushe. Shungu dzakanadzo. But mu life dzisa mamwe mafacts. Kune zvinhu zvausiri designed kuita. Kune zvinhu zvaunofoswa nekumanikidzwa nesociety. Ene ndonzira dzawakaudzwa kuti ukasaita izvi ukwaushike. But I've realized kuti pane zvinhu zvekuti wasiya zvakanzi nevanhu ndozvega zvinoita, Mwari vanokuudza zvimwe zvinoita. Uye Mwari wedu, he makes a way where it seems to be no way. But naupa iri manje ndepekutsvaka Mwari wacho uye nekuva neukama naye kuti agone kukuudza nzira nekukuzivisa kuti iwewe unozviachiva sei nekusagona kwako, nekushaya hama kwako, nekusachenjera kwako, good life unoida kuachiva muupenyu unokuda. But ma connections chaiwa ane value angapisi by a certain level hauna. Kana ukatoda kuedza kumanikidzira kuti utambe nawo, ahadi kutamba newe. Well, there are times yekuti nokuti aiwa your connections matters most. Tsvaga vanhu vari so vibrant mu life ane ma connections anokusimudza, vari well connected, vakachiva zvinhu muupenyu. Sometimes hadi kuassociate ne type yako. So issue yema connections to you will not work. But kana zvaigera kushanda zvema connections, I've come to preach to you kuti uve connected na iye anonzi zvoshamisa, iye ane kuita kusingagoneke kana kuzvinorambwa nevanhu kunzi hazviite. Mwari kutaura kwake unoti ndinosimudza marombe kubva muguruva. Kurati pane nguva yekuti kana vanhu varamba, iye anoita newe nokuti ndimwari anokuda. I love the book ya Genesis 1. Painoti pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. That statement alone, it shows kuti Mwari wedu akasiyana na build ari natural haatange neroof denga. Anotanga atoita foundation oisa madziro ozoisa roof. But kana ari Mwari pakutanga akasika denga, then panoti nenyika kurati akatotanga aturika denga racho nyika pasina. Which means Mwari vari kuti pasina ma connections nezvimwe zvese tinogona ngokusustaina, tinogona kutaura blessing muupenyu hwako ukabudirira zvakadaro. So there are many ways kana wauya muna Mwari. But ukaramba ukasada kunamata Mwari, there is only one way. And one way yacho dzimwe nguva hauigone. It's good muupenyu kuva neshungu, but shungu hadzisi enough usati wane wisdom, revelation or knowledge. Nokuti unogona kuita shungu muzvinhu zvisinei neupenyu hwako zvausiri designed by God to work through that way. But uchingotsimbisirwa nevamwe so kuti zvakuda shungu baba shingirirai, zvakuda shungu itai, vamwe vakazoita itai. Vanhu vanokuencourage muupenyu unge wakawanda sei. But kuziva pfungwa yaMwari kunokosha zvikuru, because unogona kuencouragwa muzvinhu zvisinei newe. Murume wanine example naye ndi John chapter 5. Murume anga ari paBethsaida akagara 38 years, akaporeswa kwete nekupinda mumvura, but akaendeswa ipapo kuti apinde mumvura apore. Nokuti paBethsaida panga paine pool yokuti atanga kupinda ndiye anopora.
vamwe ndokuva vatakura munhu vakanomucheta ipapo for 38 years dheira akapora zvanga zvisinei nepuu yacho. Jesu akangomuti carry your mat and go, but akaiswa panzvimbo yaitwa diving. Yet iye for 38 years ane record 1 yaakaudza Jesu kuti ndinotangirwa. Ichokwadi ungashaya nokutangira nokuti asi zvako. For 38 years he was at the right place. Ine matestimony kune vamwe vari kupinda mvura, but iye musi waakapora haana kana hembe yakatota. Nati vanhu vakanomucheta muenvironment isinei naiye. Ine chekuita saka tizoona muupenyu kuti neimwe nguva munhu anogona kukopa a kind of business rinoitwa nevamwe resamwe mari, but iye paanoriita haite mari. But chiri chokwadi chekuti zvine mari, but zvikaitwa newe hazvina mari yako. In life we are not designed to copy from others. We are designed to learn from others. Learning and copying zvinhu zvakasiyana. Kudzidza nekukopa zvinhu zvakasiyana. Tinodzidza kuti tigone kuimprova zvatinoita, but kana uchikopa ukuregedza zvaunoita wotadzira zvinoita vamwe. So we are not designed to copy, we are designed to learn. Tinofanirwa kudzidza kubva kune vamwe kwete kukopa zvinoita vamwe. Saka danger ndeyekuti munhu akasava nemweya wokuda I'll give an example. Danger yekukopa. Next dzaindinetsa kuchikoro. Saka ndaingodongorera ari panext kuti aisa answer ipi. Ndobva ndaisawo answer. Uyu achibva amakirwa ndobva ndafara kuti neniwo zvangu zvaita ndobva ndamakirwawo. Teacher ndokubva vanyora pasi kuti see me. Ndikati see me ndei. Ndikanzi ndoda kuti uexplain kuti kuzowana answer iyi zvafamba sei. So kukopa answer usina the proper working unoita suspect. Because kana wakubvunzwa kuti azoita 6 mazika sei kusvika pa6 ndobva unongoti but ndiye kaoze ndiye but masvika sei. Danger yekukopa inhau yekuti une zvaunofanirwa kuita but wadzidza mune zvinoitwa nevamwe. So Zacchaeus was a short man. Chaari kuda chikudiwa futi nevarefu. Varefu vari kuda kuona Jesu, mupfupi ari kuda kuona Jesu. Patova necompetition. Saka iye pane kuti aite nharo aite musimba nevanhu. Vanhu vagara havamude nekuti already vane judgment concerning him. That's why Jesu paakaenda kumba naZakeo, vanhu vakati Jesu aita mistake, aenda kumba kwemutadzi. Kuda kuti vanhu vanga vakatomaka kuti hazviite kuti aone Jesu. Saka chaakagona chi wakazvibvisa muvanhu. Haasiwe kuti haachada kuona Jesu, but ari kuti I don't believe in competition. I'll subtract myself. Why? Because kana ndikatsanya ndikanamata ndiri paside, I remain a short guy. What I need to do ndekuzvibvisa pavari, but ndichiri kuda zviri pavari. Ndokufamba rwendo murodhi pakunokwira muti wemuonde. Ari pamuti wemuonde pabaroli Jesu akasvika ipapo akatarisa mudenga akati Zakeo dzika nekukasika. Aida kuona Jesu ndi Zakeo. End of the story, Jesu ndiye akaona Zakeo. Kureva kuti Zakeo paakaenda mu a certain position akakonzera zvaari kutsvaga kuti zvimutsvage. Nekuda kwekuti haana kubvira audza Jesu kuti ishe vanhu vari kundibloka but ndakumhanya pakonde muye nekukono. Paakangova nehati yekuti ndiri kuda kumuona, zvakaita kuti Mwari wacho vadewo kumuona. So Jesu akapedzisira akutsvaga Zakeo. Why? Nokuti Jesu paakasvika pamuti, he looked up. Handina kunzwa Bhaibheri richiti Zakeo wakashayadzira kuti ndiri pano, but Jesu ndiye wakatarisa mudenga. Why? Nokuti munhu azviisa muposition in a law of attraction. But it's not law of attraction. I'll give you an example. I don't got a location, maybe you can understand this. Chigure ari munhu mukuru apfeka manhenga azvizora madhaga. Chikafamba mulocation achiteerwe nevanhu vakuru, iye ari munhu mukuru, chinoteerwa nevana vadiki. Saka inetseka kuti sei vakuru vasingadiwo kuteerwa bhuru wavo, zera ravo, kufarira shamwari yavo. Ndingadiscover kuti zvaitwa nemunhu mukuru zvekuzora madhaga ndonde chaivana.
vanotamba nemadhaga. Saka vana vakaona vanongozvati size yedu. Why? Because ani zvinoattracta vana. Maybe you can get it now. So Zakeo wakabva pavanhu akamhanya mumuti wemuonde. Ari mumuti wemuonde ane chinhwani chaattracta. Why? Nekuda kwekuti Adhamu atadzira Mwari wakaenda kunozvikavha nemashizha emuonde. Mwari ndokumurukira mugadheni vachitsvaga munhu akazvivhara nemaonde. Kuda kuti Jesu unotoziva kuti pese pandinodzika panyika kunotsvaga mutadzi kumwe kwaanonyanyawanikwa kuda kuself covering kuzviisa pamashizha emuonde. So Jesu akangosvika pamuonde ndokubva atarisa mudenga akati, Zakeo buruka. Maziva sei kuti shasha inenge irimo mudenga? Ndotsika yavo vatadzi havadi kukavhwa nenyasha, vanoda kuzvikavha vega. Vasati vamunzwa munhu achiti ndiri kunyembera Mwari kuchechi ndichaenda kana ndabva kuti masokesi ari kuenda. Inenge reasoning iri proper, yet it's a demonic reasoning. Why? Hauendi kuchechi nokuti waa right. Unaenda kuchechi uchitrasta Mwari anokuita right. Hautangi wasiya zvakaipa kuti uende kunonamata. Kunamata kusarenda kuna Mwari ane simba rekuti usiye zvakaipa. Nokuti zvakaipa hazvisiwe nereasoning. Zvinosiwa nekusarenda to the one with the power to make you able. Pese paunorizena kuti zvakaipa handidi, mangwana acho unoita. Pese paunorizena kuti zvakaipa handizvifarire, mangwana acho unoita. Good thinking haigoni kudarika a spiritual attack. Saka pese pauri kumira kuti ndikazoita right, ndobva ndichaenda kuchechi, you are wasting time. Anoita vanhu right ndiMwari kwete iwewe. Saka iyo yekuti handidi kunyengedza Mwari, sure hausi kunyengedza Mwari but uri kuzvinyengedza. Iye akatomirira type yako inokuti ndonyaya yakaenda pacross. Ndonhau yakadeura ropa pamuchinjikwa kuti akuregerere kana wamugamuchira. Iwe unotanga wazviregerera wasiya wozouya. And this morning, ukaona uchigona kusiya zvakaipa kuti uzouya kuchechi, ukamboona wangogona usauye. Watofanana naiye. Pese uri watsvene iwewe Mwari newe. Ukamboona wakugona, hauna nidhi yekutendeuka. Nokuti kutendeuka kuda kugoneswa. Ukamboona uchigona wega chiregera kuuya. And unoziva kuti he becomes jealous over you. Because iye kana ari anoita kuti vanhu varegere zvakaipa, oona uchikwanisa wega. Inenge kumumhura kuti saka wakawaste time pa Calvary, I can handle this matter. Okay, I'll give you this picture. Ukaenda pa cross, pane statement inotaurwa neimwe mbavha kuti usanetsa Ishe. Haana chaakatadza ari kuroverwa but isu tiri kufira nyaya dzedu. Statement iyo inenge ine reasoning, yet iri demonic. Why? Nokuti Jesu ari kufira nyaya dzemunhu wese. But pane vari kuti aiwa tiri kufira dzedu. Unenge munhu ane pfungwa yekucommita suicide. Kucommita suicide haisi solution. Kucreate more problems, especially in the spiritual understanding. Why? Munhu ari kucommita suicide, munhu ari kutuka Mwari achiti, kana makatuma Jesu kuti andifire nyaya dzangu, makaita error dzangu ndofa ndega. Kucommita suicide hazvino kuti waomerwa pamberi paMwari, zvinoreva kuti washaina. Uri kuudza Mwari kuti kana makatuma mwana wenyu kuti fira, makawaste time nyangu nyaya ndozvifira ndega. There is no good thing in committing suicide. Why? Because kumhura Mwari kuti ina handifirwe ndofa ndega kana zvaoma. Yeti Jesu paari kuenda kundofira pa Calvary, ari kufira kuremerwa kwedu, iwe ukaremerwa unofa wega. Suicide is the highest level ye blasphemy. Don't try it. Kana zvikaoma sei, don't try to take away life. I highest level yekudada kuti pamakatuma Jesu makangomhanya towanzofa tega zvikaoma. Kutuka Mwari. Don't try it. Haisi solution iera. Idemon rinenge rakuataka to that level. Aufire nyaya dzako dzakafirwa naKristu. What you need to do is to surrender unto him. Murume anonzi Zacchaeus, he was shot. Ari pakati pevarefu. A picture of competition that akachiva zvaida.
Don't worry the competition. Don't worry the no kone kwa mujosinga kone. You need a revelation. You're going to the right position to achieve. Wanokukunda zhinhu variko, vakangwara kudarika iwewe variko, valema connections kupinda yako variko. Munyika iyo mune competition yakadaro, you can still achieve. But chirudzi kwete neshungu bedzi, but nekutsvaka Kristu. Shungu hadzisi enough. Shungu dzakafanana nehasha. Munhu ane hasha zvinoda kuti anorova, anogona kutorohwa akatsamwa. Hasha hakusi kurova my emotions. Kana ukatoruma muromo wagumbuka unorohwa wakaruma muromo. Why? Because hasha nepower zvakasiyana. So in life usangoti handine shungu zvinoita dzinokukuwadza. What you need is to seek God. Iye kana wamutsvaka ndozvaakanakira manje. Zvauri izvezvi ndopanobuda unyanzvi hwake nekugona kwake. Saka utiona bhuku raGenesis 1, Mwari hatange zvinhu zvakanaka, anotanga kuti zvinake. Rinoto describe that the earth was without form, it was shapeless and void. Mwari ndokubva vazviintroducer, ndokubva vatanga kutaura zvinhu, ndokubva pave nechange. Kureva kuti Mwari vanoda kuzviintroducer mulife yemunhu anenge Genesis 1 ari shapeless, ari void, are empty, and God will begin to speak into your life. Aone vanhu vanotokuti kuti unakoenda ukavatenda uvunge chinhu chinonzi kutenda chine power. Ukatenda zvinotaura munhu mauri zvinoshanda. Why? Because simba rinovigwa mukuzvitenda. Munhu akakuti hauna kwaunoenda ukati ishuwa handina kwandinoenda, hauchada munhu anokuroya. It's enough. Information ikasettle mind mako kaitenda enough inodarika witchcraft. I always tell people about the statement yaMwari paanoti let the bird fly. Till today ostrich doesn't fly. Kwete nekuti Mwari akati ostrich you are too heavy. But the birds including the ostrich. But haisimuke nei. The picture of the ostrich tells you the story. Everything for ostrich is so big. Chidingi musoro. Musoro unorepresenta information, knowledge. Kurati ukukangwa kushoma kuna kwaunenda utomboda muroi. Tine vanhu izvo zvanomuudza kuti vakaroiwa. Hauna ukaroiwa ndarika paura. Iyakakwataka i lack of thinking, understanding, analyzing, managing things. Ukanyatsofamba uchanyatsonza muna kuroiwa tsana. But what says zviri kudai so zvinodaro even usina kuroiwa. People hear me very well. Zakeo competition ilipo ili tough. He's a short guy. Varefu vari kuda kutowana, zvari kuda kuwana. Varefu vada kutoona Jesu, anoda kuonekwa nemuchinda mupfupi. Saka Zakeo anodi, he separates himself from the tall guys. Achienda kupi, anomhanya kune muti waanosvika achikwira. Muti waanomhanya kwauri hasiri akaudyara. Kureva kuti favor is already there. You need to locate where to be. Pekuziva pekuenda. Zakeo haana kudyara muti wacho kuti agone kukwira. Akamhanya kune muti wakadyarwa kare. Wakadyarirwei? That day, that purpose and that reason. Chaidiwa chii muna Zakeo? The revelation to get there. Kuti favor yako yakatoitwa kudhara. But inyaya kuti hauzivi pairi, nenguva yekuenda pairi. Akabva pavanhu, akazviseparata mucompetition. Was competition mtemo wayo ina loser. Kana mukaita shasha tu, panofanirwa kudyiwa 1. Mwekugona kwako unotongokundwa. So paakazvibvisa pavanhu, wakamhanya mberi akasvikokwira mumuti. Jesu chaakainga chii concerning life yemutadzi, akauya kuzoenda pamuti unonzi the cross paCalvary kuti adzikirire vatadzi. Saka iye chinomubata chii? Kuona mutadzi ari iye ari mumuti. So Jesu paanosvika pamuti anotarisa mudenga kuti hapana rangangodaro oda kufira nyaya dzake mumuti, nokuti ndini ndakatumwa naBaba kuenda panzvimbo yemutadzi pamuti. So akatarisa mudenga ndokubva aona Zakeo arimo. That picture yekuti Zakeo ari mudenga is story. The revelation Zakeo anga azvininipisa, anga azvidzikisira pasi, iye ari mudenga.
sei ndichiti ari pasi ari mudenga uchaona kuti paazviendesa mumuti wemuonde ane repetition kana kuti character kana mazikano anoitwa muJericho. He was a rich man aenda mumuti wemuchero. That picture musociety vanhu vanogona kuti kudii dzabroka wena dzakuswedera maonde. Iyo yekuenda mumuti wemuonde uri mpinga inomakisa. So show how desperate he was to see Jesus. Akati kana vanhu vakandiwanzira vakandishora pati murume ndamuda, kana vanhu vakati ndapera pandakuda kupera ndiri mahari nekuti ndiri kumutsvaka. Pese paunoda kuita zvaMwari wabva kunyika pane karekodi kanotorwa nevanhu kunzi akutsvaya zvechechi apera. Zviri nani kunzi wapera uchienda kuna Mwari anotanga newe than kuramba uri kusina Mwari uchinzi uchiri right. I'll give you this picture. Munoziva kuti hove ikabuda mvura haife asi kuti inozofa. Kufa kunobva kwava process. Ndakamboenda sienda ku Blawa Road paSnake Park 10 October tengeswa fish. Ndakasvika munhu aitengesa hove yaitotamba tamba somvura. Vaamini mudhishi pasina mvura. Zvikanzi menyu idzi. Ndifunge kune lake nepane hove iri kunzi menyu. Ndobva ndakaziva kuti hove ichi chokwadi haisati yafa. But hapana time. Haidi kurohwa kana kunetswa. Kufa yatoo process. It's a matter of time. So hove ikabuda mvura haife inozofa. Saka munhu kana achifa spiritually, emotionally, financially atange nekungonzi apera unoburetswa muna Mwari woenda maunobhigwa maunongoshetuka zvichida kunanti club menafika bebebi uchifa kufa kwauri ringe yaprocess aufeka hwani saka uchiramba kuti handisandapera iwe uchipedzwa nawakaipa. So Zakeo wakazvibvisa pavanhu akamhanya akaenda pane muti. Let me tell you this, Jericho. It's fortunate enough for me. I was there in Israel 6 months ago. In that place, Mutiwoya usisiko, but they planted the same type of tree in that same place. That environment yaku Jericho kune miti yakawanda. Says Zakeo wakasaruda this kind of tree. The kind of tree ile zvaino minister kuupenyu hwako nehwangu. Kuti kudi Zakeo was a sinner, but zvivi zvake zvanga zviri inside kumba. Osaka pavakapinda mumba naJesu akati Ishe muno mumba mune mari dzevanhu dzandakavhara dzandikuda kudzorera. Which means kana ari panze is a good guy, but inside mumba make ari corrupt itsotsi. Saka paakaenda pamuti wemuonde akandokwira muti as a story. But chicha akakwira isiri story by revelation, his character. Nokuti maonde akachukira kunze, but ane mashoshe mukati. Saka kunze oku ari bondo zviri Zakeo. Kunze oku is a good man, but mumba mune mari dzevanhu. That's why Jesu akati handei kumba. Because muti wokwira unotaridza kuti panze okay, but mukati hamusipo. Ndo zvakapa Jesu kukoka Zakeo kumba kwaZakeo. Nokuti pachi vanhu hazviite. Hakuna muenzano koka muridzi wemba kumba kwemunhu iyeyo. Muridzi wemba ndiye anokoka munhu ari kushanya kuti handei kumba kwangu. Kwete kuti ashanya ndiye anoti handikuda kuti handei kumba kwako. Zvinongoreva kuti muti wakakirwa naZakeo anga akakwira pakarekta yake. Zvakatoudza Jesu kuti tsana panze pana pachida kukuona so vane shungu munhu aripo, but mukati apa mari dzevanhu dzakawanda. Saka usamuonere panze endai kumba. Ndo zvakaita kuti Jesu ati tsana imimi yenyu nyaya inoda kumba. Why? Because mumba mune nyaya. Do you know kuti tine vanhu vari good outside, vanhu vari good kuchechi, but tikaenda kumba adzimai acho anongoti amana dai muri matendeuka iwe utori mudhikoni. Vanhu vanonyanyoziva kusanamata kwapa asi vanhu vari kure family. Vanhu vese vangakutenda kuti man of God, but vanhu vakondoziva tiri pamahwani. Vanhu vanonyatsoziva kuimba kwako, vanhu vanogara newe, unogona kupretenda outside but inside vane nyaya. Saka Jesu akati avatana hainetse, ine chiburukai mumuti, hani maida kundiona manje ndiri pane zvandaona manje. Zvekumba kwete zvamuri, hande kumba kwako. Vari mumba Jesu haana kuparidza chinhu ichi, ndoda kuti undinzwe.
ana kuti nini ndinoprofita ndiri kuona une mari dzevanhu uri tsotsa usipo. Jesu akaenda patafura akatanga kudya naZakeyo. Zakeyo ega nekuda kwete presence yaMwari ndiye akakonfesa asina kukonfrontwa. Pane nguva yekuti vashumiri dai Mwari atibatsira tiri kukonfronta vanhu vatiri suppose kupa mweya mutsvene kuti avakonvinseka. Tine vanhu vatinoti vane nhava vadi kunamata inhau yekuti tinovapa mawarning ati vape Kristu anokonzera kuti vadzikame vazvideredze. Jesu ana kuti kuna Zakayo mbavha nhasi unopera ndiri muno pfugama apa ndokukirenga nhasi unyanyanza kubamaridze vanhu yepera kuda kundida panzava. Jesu wakapinda pama Zakayo akagara akatanga kudya. Utsvene kana hwazara kana zvakanaka zvasvika zvisina kunaka zvinotama. Chiedza chikavapo rima rinosuduruka. So the presence of Jesus mumba maZekias was a gospel on its own. Namwe yataita ndekuti tanyima vanhu Jesu tapa vanhu mawarning. Munoona utsva muri kutamba hite, munoona utsva yamuri kuita hite, mukupinde muri vatsotsi vanhu munoona warning haisi empowerment. I was related to this mazuva ataenda kubhawa. Mubhawa mandainwira maiva nemachatsi aiva kumadziro akanyorwa kunzi be faithful to one partner. Vachireva namadhamu akasiya kumba. Ini ndakabata tundirimo. Hausungwa, haurohwe, pepa iroro haribvarurwe, unongozva kuti kunyora but ndausipapo. Why ndo zvakaita warning. Kunzi usaba zvikutadzise kuba. Saka uchiona pekuba pacho unotarisa kuti pana ari kuona here. Why? Because haisi conviction iri mauri. Une vanhu vaunotya kwete kuti unotya Mwari uye unotenda Mwari. So danger yataita dzimwe nguva tiri papulpit tapa vanhu warning instead yekuvapa Kristu anova empowerment. New Testament yegrace haisi license to sin but is the empowerment not to do so. Tinenge vanhu vapiwa calculator kuweka maths. Munhu apiwa calculator kuweka maths. Chaanongoita bedzi anongobaya madigits. Haufunge iwewe chinofunga chega. No New Testament believer unopiwa Jesu mauri otenda maari automatically unoita zvinofadza baba nokuti mwanakomana anorarama mauri. Old Testament aiva maoni ngekuti usaba, usauraya, usaita zvakati. Vanhu vakakontinya kuita izvozvo kusvika Mwari vaona kuti munhu ukamuti usaita haisi nyaya but ukamupa Jesu anoita kuti aregere kuita, it becomes easy. So Zakeyo waida kuona Jesu akatadza but kupere kwenyaya Jesu akaona Zakeyo. Kuti varefu vakatedza kumudzivisa vakabudirira. Chinoita zvinhu vabudirira against your life. Uri kurarama upenyu hwecompetition. Hauna revelation yekuenda mu-right position. Unazwa kuti Mwari havangati vakomborera vamwe vanhu woti sorry makomborera apera nokuti ndanyanya kuropafadza ava. Your share is there. Problem yako ndekuti you are jealous and you are fighting other people. Mwari haapererwe zvekuti anozoti pauriwo sorry mablessings akawandira uko. Your share is always there. Don't be jealous for anyone. Vanhu vari kudzivisa Zakeyo kuona Jesu but havadzivise Jesu kuona Zakeyo. And iye akakuona there is a blessing and a change. But iwewe ukamuona nothing changes. Because vaimuona ndo vari kudzivisa mupupi kuti usamuone. Yeti ndaiti kana wamuona unochinja. Tikatozoona kuti iye akakuona ndo paunochinja. Ungatese pana pa president tovaziva. But iwo president vakakuziva wapinda. Asa unanyatsono. Iri kuti tese pana pa president tovaziva but hazvichinje upenyu hwedu. But iwo vakazoziva iwewe kana pana umire futi. Roitobvunza kuti tsana vaya chiri kungomira iri murodo. Unoita busy. Why? Because unenge waenda kuside rine maconnections neblessing yako. So varefu vaitoona Jesu but moyo yavo haina kuchinja. Adenja atina sometimes ndeumbudza kuti kana ndauya kuchechi ndaenda kudenga. Kuchechi panyika ende muchechi munopinda vanhu. Ende chaita kuti vanhu vabude muchechi hakusi kuti Mwari asirai. Kunetsana kwavanhu muchechi kwete kunetsana kwaMwari nevanhu. Kuchechi kunotukwa munhu, kuchechi kunonyewa munhu, kuchechi hakufarirwe munhu. Iyo mupfungwa yako vari kuti daro sei ipo pari pachechi hakusi kudenga. Ili pakatotangiro spare record inginozi dzakapanduka. What you need is not an angel, you need Jesus.
So Zacchaeus mahali mune shungu zekuti murume ndoda kumuona. Kana ndikapira mumuti womuonyo wakataura anotaura izvatitment aenda mumuti womuone kana zvikatimakisa I will sacrifice for the sake yekuti ndimuone Kristu. In that position akaaccepta nyasha. In that position akaaccepta blessing. Arimo mumuti akawana visita kwete kumba mumuti. Kune nyasha dzakamurongeta muenvironment yaigona kumakiswa. Ufunge ari munhu ane mari ane status mujeriko aigona kutariwa ndene mumuti ausent guys ndamubuke vataure naye. But wakati I will not lose this opportunity. Kana zvikakora kuti vanhu vanondiseka, but for the sake yekuti ndikuda kuona Jesu I will climb the tree. Munhu andikuti akakwira muti munhu angane mari. I will give you an example. God is supposed to be mumuti kuti aone Jesu. In society angadai unoti chiwa ya Jesu akaoma tsana watazokitwa mutika. Zacchaeus akazviti no I will sacrifice. Kana vanhu vakataura zvavari kana vanhu vanisha paWhatsApp kuti mbinda ingani vari muti womutoro ini shuku dzekuda kuona Jesu I don't care. Hama dzangu kune zvinhu mulife zvinongoachievika bedzi when you learn to sacrifice but in church. Vanhu vese vakaachivha muupenyu vatinoyemura vane zvinhu zvavakaita sacrifice. Pane nguva yaunokuta kuti these things will come easy but kune zvinotora sacrifice. Aizviona kuchikoro patainotamba bhora rechikweshe panze pane mufesi wangu aisara achiverenga taitodzoka titoseka sokuti chikoro chamuuraya akuverenga kwacho ari bhorora muti kusipapa tazouya muupenyu takachinjana iye akusipapa ichipapa wani chii chiri kuitika ari kuenjoya benefit yesacrifice. Akaramba kuenda kubhora akaramba kuenda kutivi akaramba kuenda kujoyi akamira pakudzidza nhasi azorora. Isu takaenda ikoko tazochinjana hatizorore. Achievement yese unoda muupenyu ine masacrifice arimo. Pane discipline iri involved paevery chinhu chaunoda kuachiva mulife. Ukada kuva mutambi webhora ari so successful une zvinhu zvinonakidza zvaunogona kurambidzwa, especially taking beer or smoking cigarettes. Une lifestyle yaunofanira kurarama as an athlete yekuti iyoyo manje ukaida kuiita uri athlete even uri gifted character iyoyo inoita root down the gift. Tine vanhu vari gifted mulife vasina kuachiva anything vakaatakwa nei kwete nekushayiwa gift nekushaya character. That's why munhu ari gifted achinida coach. Coach haana gift semunhu waanokocha but ane discipline yaanoita install kuti munhu aye aachieve. Unofunga here kuti coach waRonaldo anogona bhora darika Ronaldo? Kwete. Coach waLionel Messi akanzi tambai mese namese hasimudze bhora but anobhadharwa kukocha munhu anomukunda. Saka kukocha chii? Kuinstalla knowledge, skill. Kuinstalla chii? Kuinstalla understanding the discipline. Life mukuru inodimanda discipline kuti munhu aachieve. Pamwe pacho vanokuti ndisatani. No. Yonozoya kuti mari chaiyo unoda ndaiwana mari ndaibata. Denga rinotokubatsira kuti usaibate. Character yako haisati ready or enough to manage what you are crying for. Mwari arikuda kuti uchove. Nokuti kune vanhu kumakuva vakaurayiwa nesuccess. Success iri dangerous kana usina discipline. Ukudira kwaunochemera ukaenda kumakuva kuda kufa vanhu nenhamo chete. Kuna akafa nerugare. Rugare runouraya. Adam naEve chakavadzikisa mugarden kuguta. Vakaparidzirwa message naPastor Snake yeeating. Vakabuda dumbu riri panze vatoguta zvikavadzikisa mugarden. Pamwe pacho unumisa opportunity nekuda kwokuti pane zvakanaka zvaitwa but zvinoataka destiny. Oza dai huku dzaindwa ukadziudza huku kuti murikona murume akutengera chikafu achikufidha iwe ane program yekuti muzomufidha tinogona kuita nharo because panogona kutengwa chikafu chakanaka chickmash. Huku haindwa kauzotsana ari kukufidha ya vane program yekukurovai inoti aiwa iyo nemafevha ese mvura nemvura iri kucherwa nemalights usiku kutodya neusiku neusiku.
ino kunotoita naro kuti aiwa usizozva kutaura sano vane rudo manja avatombodotirari vada kuti idye daily usiku ende havasi kutomboitsvaga mamakiresha iwa chikafu cheutaura but date 24 yokwana unoona ukapinda vanhu 2 mudanga ndopa tinosasira muchinda aitaura shuwa but it's too late ukataudza musikana izvezvi ndiwe muchinda ari kukugochesa uyu ane plani yekukugocha anogona kuramba iyo ndo rudo ka we get to stand out the devil is so cunning awine chinhu chiri obvious saka tinoda kuparidzwa nokuti ane nzira dzaanopretenda as an angel of light ane zvaanoudza zvokuti wega kuti iyo opportunity handifanira kuputsana nezvinhu Loti unoziva nekuti haana kungobva pana Abrahamu akanopinda muSodom. Genesis 18. Bible rangu rinoti he pitched his tents towards Sodom, not in Sodom. Towards Loti pedyo neko. But nyaya yake yakazopera achibuda imomo. Loti wakaipa hakuti chiuya upinde muzvinhu izvayo. Anongoti hai ndoita uchingoona chete aiwa una fresh. Kana Satani akada kukwataka paWorld Cup baba. Anongoti uya kubva uone bhora nevamwe. Iye achiziva kuti pa half time uchaona Messi chaiye kwete Lionel Messi. Iwa uende uchida kunoona Messi. Unotoda kuona Messi wa Argentina. But wakaipa anoziva kuti pa half time ina Messi. Ende iye anopoesa. Why? Unenge wauya towards. So in that environment, anotsvaga zvinhu zvekukuataka. I said this in Nezuro. Advert yese chinhu chakaipa yakanakisa zvekuti unotonzwa appetizing sokuti amana chinhu chimukana hakuna advert yedoro inoitwa nemunhu akadhakwa asi unozviziva kuti doro rinodhaka but hakuna advert yedoro inoitwa nemunhu atodhakwa vanokuvanzira that side. Imagine kumuona akabata kota achabva cross road wonzwa kuti that's castle laga wega uchadzira kuti zvinouraya kumuona akadhakwa achirova madhamu unoshedzera kuti hariite unokanganisa marriage. But unowana munhu asati akurova madhamu asati abuda panze akarova suta angogadzika poti rake patable wonzi the big 5 Zambezi. Kuti uimagine kuti pachaerera munhu iZambezi panoerera munhu manje hauzvifunge. The devil is so cunning. He's so cunning. Sapa tinoda kushumirwa indwa chiri hachivave chinovava marizauti echiri dai chiri chaivava pana nidze kuparidza unovaviwa ukarega wega. Muti wakanzi mugadheni udyiwe une problem yekuti unotoibva ende muti wemuchero ende hauna mimba nekuti wega kuti pakutozobayiwa kana wakanaka vanhu ndo vanonzi usabate iwo usadyo nekunaka kwawo kurati ya personal discipline. Why? Because iwo pachawo une zvanokuentiza so unonzwa kuti yes vane mwe muimba akazoimba kuti tinouraya titaure ishuwa hautombogaira kuti iye ndiada undiuraya kana tibata tikutenderedza tikuti yesterday vani wazodi unizozva kuti tiri panzvimbo unyazokunyuwa kuti rufu rwauya unoona pauya munhu mani rufu rwouya zvokuti unoremekerwa nerukuso unofika kumasitadium because unobahanza kungonzi deti so yakutobuda rufu rwouya rwokuremekerwa rwokubhiga mofa ega kuti nyatsoona kuti pane vanhu rinyatsosumutwa nerufu haungozvigayo unoona ari munhu unotoona kuti patopaidzwa sokuti utonyuwa saka manheru kaenda ibatwa nerufu rufu rinosvika pakukisa munhu tova munzeve nemunzeve nerufu baba wegonimowa kune imwe nyika rufu richikisa munhu pakasatoparidzwa umbonyumwe unozogaya wadodivharisira osa munhu asati apinda mazviri thank God Mwari unenge wakatibvisa ikoko. Why? Because kana wakabva ikoko you understand and you don't judge, you preach the truth for people to accept Christ. Because kana uri panguva yacho uri musaidhi ikoko hazvisi wrong. Kana uri mufield iyoyo muarea iyoyo hausi wrong.
But kana wabuda iko ndopona unozona vaitikuwadza vaitibatirira. Ozandakasvika pakurealize izvezvi. Mazuva ataiva ikoko. Waitukakecha waenda wanzi kuKungwe. But waikecha munhu maybe kuma 12. Waenda kumba na 2. Onzi iKungwe. Pameti chaizvete Kungwe mawazi mangani. Baba uyozona kuti pamwe pacho nemeti mukusakoni. Meno kanduzo kwesha ndwa. Mwana Kungwe ndanga na 2. Ndo uchingovharwa uzipachena. Tuda mari yangu yeKungwe ya 2. Auzoti yato yeye. Kwaeta. Meti dzake dzinozowekeka wabuda iko. Kana uriko kwawakana ndo Kungwe yacho. That's how kind of the devil is. But in what? No good to recall. We are Maragani Pisaico. He's saying a good to not be that. But the question is you bet. But when you surrender unto him. Oh, yes. I see a good to no shida. Sabatona Bolopeta Bushita. Uno feel up Nasono Tapana Shapita. It must one day go white to Papa Pesa. Why wait out Maria Panamuti? Listening, oh, unapenda ume listening. Wako ipapo imande. Yawa listen na wakakupa kujifeka. Friday chiko kwana. Tuwasata na chitaura futi. This time mungu unaona kulisenya. Wito shakwanda. Mungu unaona chifu. Iya jizoti kana washika iko koto forget this. People hear me very well. Life. Chances ya unaona kwa chimba. Lepi kazinewa na unokukunda. Sakawodi. Nokuti competition kwa mikaiko. It's unfortunate. But the price is sugar kurova. No price is sugar kuna minister. Panyika batini bali hapo chokudaro. Aupinde mshopot mentally zimashande sugar mari. Kwanza hapa uya 50 cents kwanza ushande. Unakiwa same price na minister. Rafi panyika pana. Price ilikutengeserwa doctor. Yoni tengeserwa yono udofo wetu. Chembeni kutambura kumushaka pinda mshop. Ma price hachinje. Life panyika ili tough chekudaro. Saka odi. Zake wakata ndirambe ndiri pane marefu. I separate myself. But andishikuzibvisa ndichiignore the call. Ndiri kuzvibvisa kuti ndiende mu right position. Abva ipapo wakaenda mumuti womuonde waasina kudyara. Kuda kuti ndiri kuti kudii manerano. Kune nyasha dzakadyarwa kare. Kune zvevha yakaplantwa kare. Yaunofanirwa kuziva pekuenda kuti zviendeke. Zakeyo ana kudyara muti uyu. Wanga uriko kudhara. Favor yako iriko kudhara. Kana ndichiparidza ndisikukupa zvinhu. Ndiri kukupa light yekuti uone zvinhu zvako zvagara zvakaitwa naMwari nokuti vanokuda. Magetsi akauya uri mumba manga musina magetsi. Patembo pane chikafu. Hazvina kuti magetsi aunza chikafu. Zvinoda kuti magetsi aunza light kuti uone chikafu changa chakauya kudhara. So preaching the word of God is light. So when I'm preaching light, and you make a choice. The choice is yours. Prescription for the right prescription, taking the drugs, you can still die. On the right prescription, which is the Bible. Bible in prescription. Say choice yako to do what the word says, or to just enjoy the word and ignore what it says. So it's good to be prayed for, but the best of all, usatwa batu wa msoro, batu wa mkatime msoro. Waruno tu wanu wangu wapara negushaiwa ruziwo, kwetu wanu wanume matira. Kuna matira munu. Shafana na nekuno chamba battery remote. Ndikauya kuzojamba battery remote beyond basi sina. Ndikakujamba inogona kumuka wakafamba. But pauri kunonodzima uchada umwe. Sano chiripo ndechekuti tengai battery. Kutenga battery kuva nefaith netrust kuna Mwari. Ukapota uchinamatirwa hazvifambe. Unogona kunamatirwa nevanhu vasina simba raMwari, but vanoita zvaMwari. Apa wana power gandini chinje dipinda apa chisinga chinje chiri pacheka ishoko. Saka uchiona wese ane chechi yakabuda
anotakura bhaibheri raishandisa muchechi kwaakabva. Kurati anotozoti harinyembe bhandine nharo. Secret yes success in kingdom ya Jehovah is applying the word, doing what the word says. Chokodi yedu church ine power, shokora Mwari atisatira mbobudza church ine power. Shokora Mwari not there is power in the name of Jesus, not in the name of church. Hakuna church ine power. Simba riri mushokora Mwari muna Mwari wacho. Is not a respect of persons. Chero pauri ukaita zvaanotaura anozviratidza umwari hwake. You can be in Egypt but orarama lifestyle inonzi Goshen. Why? Nekuti kana uri waMwari une favor yaMwari, nhamo yemuEgypt pauri haiswere iripo. Why? Nekuda kwekuti Mwari unoisa covering upon your life. Odi takakura tichiudzwawo nyaya dzemachechi kudarika Kristu. Isu kwatakarerwa taiudzwa kuti chechi yakati haina mate. Anglican is serious, Methodist is serious, Roma is serious. Yet they join the power. Saka takamboparikirwa chechi nguva refu. Tikazishamisika kuti sei kwenu kune power nawakawanda vasina power. Tikaona kuti aiwa repower isina chechi ndere relationship. Ari uzoti ukachinja bhawa usina mari autako. Kana kuti muno mandere manga makadanoenda mujemaso munobuda uri sopa. Why? Nokuti chinodhaka kutenga nekunwa better to be in there. Saka nokapinda inonzi ine power usina ukama naMwari, usina simba racho, unotobuda simba racho usina. Usatoonzwa kuti topinda dzemweya, iye asina mweya wacho. Kuita zvakafanyira doing the right thing in that place. But beside and ndinamudhara akaita 38 years in the right place, asina testimony for 38 years. What was the reason? Yanga iri pa application. Why? Nokuti iye anoti ishe ndinotangirwa kureva kuti panga pane competition and iye anga akarara. Bhaibheri rinoti Jesu paakauya ipapo akaona murume uyu akarara. Unorarira nzvimbo ine competition. Ndo dhimoni rako rakakurarisa. That's why healing yake Jesu akamuti carry your mate. Why? Because ukasiya mate mumwe anotona futi. Uri kusiya pekurarira munzvimbo isingade kurara. Munozva kuti bhaibheri rinoencourage vanhu kungwara besides kunamata. Rinototi ngwarai senyoka mudzikame senjiva. Bhaibheri rinototicha vanhu nyaya yekungwara besides kunamata. Ndo dzimwe nhamo dzine vanhu inyaya yekuti vakarara. Kana uchifunzwa kuti wakaroiwa, famba unzwa uchanzwa kuti hauna kuroiwa. Ukaroiwa unodarika zvauri kuita. Sarongeka unosvika kuti mwechina. Murume ari paBhetsaida chamukipa 38 years imeti akatakura pekurarira nzvimbo isingararwi. Iwe usatomuzwana kuti munhu yakarara iye akasvinura. Kunonzi kurara kuti ignore maprinciples anochinja life. Mwari ndiwo mamiracles ndiwo zvishamiso. Pane zvichaitika chete. Mwari nyange achiita zvishamiso ane zvimwe zvinhu zvaakavigwa mumaprinciples ekuita kwemunhu. Now explain. Akasika zuva ndiye akatanga ati let there be light before the creation of sun. Genesis 1:13 and 14. Robert inoti God created the sun to rule over the day and the moon to rule over the night. In Genesis 1:13 and 14. But Genesis 1:2 inoti kudini akati let there be light. Light iroro arisi light inobva kusun. Light is spoken word, but light is not venga by earth, not by source, you know the sun. Kureva kuti imwari unoita zvinhu supernatural nespoken word, naMwari unoita zvinhu physically nezvinobatika. I'll repeat this. Munhu wese ari panapa anambosikwa naMwari. Akaberekwa navabereki vake. Vakasikwa naMwari mazita avo ndinawo anonzi Adamu naEva. Kana uchinzi Adamu naEva ndiwo but vandoziva vakatonyorwa kuti ava vakasikwa vanonzi Adamu and Eve. Rimwe timu rese berekana inonzi reproduction kwete creation. So kune masystems ari mureproduction asingawanikwa kucreation. Zvokuti ukazvinamatira kana ukazvitsvaga Mwari haaite nokuti paakasinga iwewe ndiponoita. Vabereki vaamai vangu variko kutomboshawa. Ndiri mfana taiti tikapinda mutaundi vandibata rwoko pakurosa maroko toramba tichifamba.
izvezvi varipo ndikavakunda kuenda kutauni vanotitonana hazvino kuti mudono wakapera vari kuti pandaifamba newe ndainvesta knowledge. Green means go, red means stop, right look left. Now information is a good over it, you know, it's in a way from down here. I don't think that my own wife will go shower. But in young lady, that's a local town, but away, you're going to better walk. No, it's about what's happening on the job. Go on down your name. This is still go yourself. So I don't know why you talk about this old boat and out of the work. We come. They come up with a situation. Why do you want to put them down? I will anyway. What's the wrong on for Sadaro? But to go to one who did it for wood, who can report them. That we are anyway. Who got the one over at the oil. Drive it over Sawiana or Roma. Perhaps I'm putting it without some cry. Ministry of Joshua is a bit different from ministry of Moses, but same God. Moses, why you come a miracles? They could understand the faith they want. But let's see I will damn the Chico for freedom and for cross. But can I Joshua by Jordan River? I'm not snatch for Joshua. I think I Makumbo. Why do you don't keep about here? That's not the I don't know. Because I think my generation is going to Mwari right now. Nature, I do it in course of time. For example, on the 6th day, after 7th day, it took 6 days for God to create the world. Right now, I command trees, mountains, valleys, fish, river, back. Who does you wait to put his in course of time? That's why Brahman on the Sarah. And then Makora Chapin as no one. But tomorrow we are Bamba so poor of it, so that I'm so many one hour chatting it. I don't think we are young Maino. I'm not going to right now. Because your challenge is too much. I declare I said right now. Not in a play, but no. It takes time. Even Janakora work. So, generation even now, when you talk about things for that time, they think you don't have power. Why? We're not saying over right now. But let's be honest. Generation she right now. Shaka ite reba. As long as you want to name, no one download. Oh, she knows now. Mwari harara time is about time. So, that's the one aripo. Danger Atina is believers today. Atina the heart may help me. Patient Mati Atimo. Those who wait upon the Lord, but the waiting part from Wasekubeya attack. Konana Gazot Bana Samuel. David tried to take over. Banaso. And after the anointing session. Oh, Pananga Palazot in Zarabu and the Tozo, but keep finding out. Now I look at what is in it. Buddha. Other Soda Makwai is not hero. And I was a tomorrow, the scale of Pomeranian and Akoya, I is also to the media. Say, I is that crazy. He anointing to who he is for. Anointing Sibaru to the media, what is when a man. But if zero to the media, you learn from others. That's why I end up with other soul. So you don't mean it as it's not so. And it's also, I didn't have time. Put you, but when it's going to Yagarita, you want to know. Say, David, that you didn't walk in the Bascamun as not so. I have a sort of Tungamira. Kutungamira, find out Tabugara under a certain leader and learn from him. There are things you only learn by experience. That's why I advise the young ministers and young people to respect elders. Despite you have respect for elders. Why? Because there are things in life you only learn by experience, no matter how intelligent you are. Experience ikashaika wapa mbarabudaro. Unongona kunyimwa basa pa company. Qualification wapa. Wapa wako punza. How many years experience? What in the past?
Onda upinde. Munoni yimire indaka pasa. The experience part you learn with the time from elders. Rozari Samuel and Yakadan wana Mwari pacheche pashilo. Yes. Akabara pasite black. Yeah. Bishop everybody office. But Mwari akatanga kutara na Samuel mwana Sunday school. Samuel hai manya kuna bishop eri. Akiti muri kunidana ere. Won't dzokera baka dzoka to take time. Akanzikana washefu at this time. Taura uchit. Ishe taura imuranda wenyu akaterera. Yeah. Zvoreva kuti Samuel nyangwe Mwari vaitaura naye. Anga saka akuziva Mwari. Iye achitaurwa naye naMwari. Aiziva Mwari ndiani? Ndiye asiri kutaurwa naye by experience nokuti akangotaurwawo naye. So akadzidzisa Samuel kunzwa Mwari munhu asisiri kutaurwa naye naMwari. The way of elders vaunoti Mwari hachataura nawo because the experience they have can mentor your life. Oh yes. Ndikakuona uri mfana nyangoshandiswa sei naMwari usina honor respect for the elders uri era paprotocol yekingdom. Yes. Why? Mwari achitaura even na Jacob anomuudza ndiri Mwari wababa vako Abraham. Abraham haana mistakes here. Anawo. Asi Mwari anoramba ndiri Mwari waAbraham. Nerekodi dzese dzaAbraham dzekuti asimuona usitora haga kuzodii kunyepa kusara ndisisi wangu Mwari haana kuchinja. Saka anozobhaisa pamabhemba papatimuro wangu. I'm the God of Abraham. Why? Because ukatsvaga munhu asina mistake wamuwane including you uri pachipata chinoita mistakes. Youth must learn from elders. Samuel, who does a mighty prophet in Israel, under the guidance of Bishop Eli. Eli ana record in a mistake. Anayo, I thought Amsuraga Navake, Vaita of church, Ofinila Phineas. But I got two money to be a mentor to this boy. Saying you want to know Mutuma. Chaita with Samuel, Managuna Bishop Eli. He has done one Mwari. Snowgrave put him Mwari for Israel. Why? Because Samuel has your for Israel. Saka Mwari wakamusheta for Israel. I know for Israel kuti njana kundidana. Say Mwari wachikopa for Israel. Vada ku create a relationship nokuti mfana uyu ane zvikuru zvachaitiswa naMwari but ngaagone kuziva kuti kune vakuru vakandidzidzisa. Youth must learn from elders. Oh, yes. We must be a generation in respect to the elders. Despite kuti une gift ya revelation you deeper wazoparidza wazoprofita ukadii. Elders, they carry value in the things of life. Bana wangu ndakambomuudza ka ndakasika kuroora ndakaroora itu 20. So mpana wangu asvikawo 20 zvikati plus wedzere ndichana pane munhu wadaisa padheri. Ndikati bamuni naona umhanya. Mune machallenges akadai kana wamhanya zvinozoita ndospa kwameka. Was my mune picture is spark. Was munhu asiri mumarriage anofunga joy straight. Una madhamu wako so muri toners unotisa hatina na madhamu tauya nawo hakuwike imagination ye unoti hari kuve muna wakataura imagination iyo inyaya yekuti uri mufana. You need people with the experience. Chinonzi spark chauri kutsvaga chacho minutes 3/4 yamarriage responsibility. Sugar yapera sauti yapera ndodi school fees wanu kumusha kuzodi spark 10 minutes. Pesa ba noise. Sa ukakasta uzoro but zora ni cha. Tone sana. Muma mtu anataka kuenda kumbasa kutoza kuti spark hakuna. Kuri kuto spark moto sana. But those things you learn kana wapinda ni mazuri. So experience is so great in the things of life. No matter how intelligent you are, how connected you are, learn to respect elders. Iwe chinopa kuti Mwari vati Jesu ari kuberekwa naMweya Mutsvene naMaria zvisina murume mukati aite mumwe mudhara waanoti baba Joseph chi. Unoziva pane nguva kuti Joseph akatombofunga kuramba Maria akataurwa naye nedream nengirozi kuti don't divorce nhumbu yainaenda yaMweya Mutsvene. Kona kana ane nhumbu isiri yangu tine raite kumuramba. But inda Mwari vachinyengerera Joseph asiri mudzi wenhumbu vaifanirwa kuva nefather figure to Jesus in the physical. Why?
Because Pastor Joseph in the physical was a prophetic message to destiny and Jesus in the spiritual. And I will explain. Carpenter, una anoweza kuweza kushanda nezvipikiri nemapuranga. Destiny ya Jesu kurovererwa pazvipikiri uye papuranga. So basa raJose chiprofita kubasa raJesu. Saka kashaiwa baba vari mucarpentry haagone kuzoenda pazvipikiri nemapuranga with a forgiving heart. Why? Because for 30 years achiseva other ministry yemapuranga nezvipikiri. Une one day unorohwa nechipikiri. But 30 years uri carpenter unedhera unorohwa nesanda. Unedhera unopodzorwa nechipikiri. Saka chinoita kuti Jesu ari pacross ati baba varegererei ari kungonzi vari kurova senior zvaitirova kare zvinhu. Yaiva mentorship in the physical. Yeah. That's why Bible in it. They would be a father figure in the physical. Yet Joseph is not the father of Jesus. But Mwari told us just Arana Baba Panyama. Which means we must learn to respect elders. Why? Because when you shall not put Mwari, so not to connect from life. When you are not going as the man shall not feel that and advantage, their mistakes are party of program. Yes, I not sit at a mistake you want. Why? Because the person that a mistake will fit you. What are you? But if you don't make a mistake will fit you. Who not die of that sitter? So here, what to shine is a stepping stone to your destiny. So learn to respect the people in the air. Few Piauri, Kanapana Gaita era Mairi. Take them to a era. Here, I'm not saying I will encourage you to Pauri to say the mistake here. So now, I tell you to go with a mistake. I try to say Yako. Ulenge Monachika, Boboli Banana Gadona. Ukafaka ukaona pale Boboli Banana, auchaona. Why was going to go in a Butanga Yava lesson and the Gavana thing? Not only the Boboli Banana and about that. You don't mean it. But if I want to buy and pay anything, you gain in knowledge. That's why there's need to respect elders. Because their mistakes, other transfer is a platform for you not to make the same mistake. So the other era, ambassadors the other era. They are not in the era. No one in the era you. Because they are in the same field. When you do something, you let that mistake ahead of you, so you can avoid the same mistake. Come on, utaka kula nasa zote ni msoro. Inye kumaka wani swa msoro ni wakatamba asina msoro. Baka zote zinopera unokuroga karawa investor. So let's get a mistake mdala kutaka kula. Loji titi shiwadu wani msoro nasi. Sala nasa wani msoro. Wana ni wakataka mdala wale chini. Ushayama uchini yoko na kiri atakutuike chini nasi wakatiza. Kutazame shiko iti. Unoshika pakuritaya. Saka make sure kutumatua wakumba kula la pera. Karawa investor. Tinelano wakakuwa afari mwingi anasina kaaka chifu. Yari is time football. Sala nasina wapiga utaona akaronge kafana. Acha kwa kishana kwa taka business. Dunia ya akata mbangwale basi na pita chini. So in their era, you still owe them respect. Now unaona tuka kana kushona. Kana only wise. The wise always learn from the errors of others. So my time is done. But you are like Zacchaeus, Zacchaeus. Mpupi, hapana ukita kompetition na wale. Akasumuka kwa baba wale. Kwende na mtu achaenda kuona Yesu. There is no need to be in competition. I need revelation. Akamanya kune mti kwende wakajara hii. The tree was already there, which means the message alikuwa tangaza. The blessing and the favor is already there. You need spiritual eyes to locate where it is. Zacchaeus anauchikara muti. Wanga wakatomera kudhara. Favor yako yakamera kudhara. Favor yako ipane pairi kudhara. What you need, uda mu competition nevanhu. Hauna kusimba to compete with somebody. Know your destiny. That we are designed to learn from others. We are not designed to copy others. Kukopa ni kupita zakasiana. Tinofanya wakudzidza pete kukopa. Why not be when I need him akatosiyana. Akabva vazhinji akamhanya mumuti womunda kanopira mumutimo.
ari mumuntu hasiri akaona Jesu vagonoti Jesu ndokuvaona Zakeo akamuti buruka kuda kuti pese paaitsaya kuona anga asimuziva paanofanirwa kuva kuti aregere kuita mitsimba kati kuti aonekwa akazorora. There is a blessing waiting for you, but you need to be in the right place. Move away from competition. Get a revelation. That's a picture. Even when you are ready for failure, I will see failure in the wrong place. But I ain't competition in the wrong field. I'll give you this story. Chikoro teacher wakawana watsamba nanda kanyora so. Tine generation yekuona sekeseke. Generation yekuzina mafonda nyora tsamba. Kanyora tsamba chirungu chakanaka. Kuri na grandmother wakaso. Nyora tsamba. Teacher pavakaona tsamba yo bhuku vakatanga kubvunza mukasi tsamba ndeyani. Vanhu katika unaiona mukuru Trymore. Vanhu mukomana nomuziva haasi mubhanganisi. Ukataiwa teacher chirungu chekupasa chekoro zvichansika zvinoite love nokupasa. Why? Because vanhu vanobvunza kuti haugone zvese. Iwo kulife hakuna dofo. Kune vanhu vanopedza zvinhu zvavo zvasiri design kuti wakangodzwa kuti kashungu chozvikuita vamwe kashungu hauna kuuya panyika kuzoita zvikuita vamwe wakaya kuzoita zvaunofanirwa kuita siine vamwe. Kanhasi nekunhu achina musora chirunyora olefu handisi kudiscourage akati tingoona utai kuti kuprofitwa chingoona wega kuti nyani ndakaakuerusai wakanyora ukafoira panguva yako ukanyora nevana vako ukafoira wakunyora nevazukuru unozvishumu zvako iunofa mweshumu dzouraisa 8 years pabesaita Deira akaporeswa haana kuzipinda mvura akanzi tsano maudzwa pakompetisheni isina inemi saka vaiona kaikuenda number 2 kuti akatanga kupinda yo number 2 vari pekuti une area yako yaunetetawo number 1 ngatii munani yakavigwa kuna Kristu vaunokwinyidzana nawavo vari wired to do it vakauyawo kusaiti kwako utori shasha une zvaunogona but wakaudzwa kuti maybe zvaunogona zvacho hazvina basa hazvibhadhari. Whatever you do, you are wired by God to do. Nobody success yako. Success yakavigwa mune chawakanzi naMwari ita. Zvizhinji zvasara vamwe pamalevels epamusoro. But ukazvitarisa zviri different. Nzvimbo yangu. Kuendwa nodhura pandakakuenda nokumira mana panofarika ndandikutoita zvezvizvi pana akagara pasi akati tsano dati muende penyu pekugara kutroiwe izvi zvandikuita ndo zvakaita ndende iko pamaonenda nemagiri nekupara nekuita sendima connection ngaumenda ndibva panapo zvandikutoita zvezvi kutenga imba yaMwari ari kuti professional imagine kuti iyo ishwa Okanzi naMwari enda chawakanzi naMwari chachina chizvinoshandisa. Yana nitaura kuenda kuIsrael. Somebody watch me on Facebook. We are broadcasting so. Alikuwa ile. Akaniambia I want to give you a holiday. Without kuenda kuIsrael. Ndakazona kuparitsa paritsa so that people experience. They promised to let that. He bought a ticket for me. For 8 days I was in Israel. Everything paid for. Hotels, flights and everything. Here in Peter. Then they get that. Baba tena wewe kwa bwana. Unakuja. Yesu akaberekerwa mudanga, anakuita cowboy, akaita Messiah. Aberekerwa mudanga, zvimozva kauya mudanga. Kodite. Vakaberekerwa mudzimba dzakanaka. Ma wise men Bible not kudini. Herod wakatevera achidambura vana misoro vane tears and below. Akauraya vapi? Vaberekwa mu right place but mu wrong destiny. Sei kuberekwa kwa Jesu mudanga kwakanaka. Kune chekuita neministry yake. Ipi? Ndiye akauya kuzotsiva kuuraiwa kwemombe nemakwai kuti vanhu varegererwe zvivi. Kare vanhu vaenda nemombe nemakwai kuti varegererwe zvivi. But kana Jesu auya, he is the blood that speaks better than the blood of Abel.
Kureva kuti Jesu paari kuuya ari kuti mombe chimira hapenyu pakwana. I'm the only sacrifice. So paari kuberekerwa mudanga hakusi kuti Mwari hamude. Zvine chekuita nedestiny nemission yaakainga. So pese paunoenda musina ine mission nedestiny, you won't make it. Nokuti kune vanhu vepo vanoita zvepo vanogona zvepo. Life haisi competition. You need the revelation to know your destiny. Izvo zvironzi ndofa una chaunoziva. Because wakapinzwa mufield isidei nezvawakasikirwa nezvaungaita. Chikoro kune vakatikunda. Vakafunza kuti tiende kwavari kuenda. Tiriko. Kuti akazoita urombo rakanaka ari kuyepo kwanenge atoma neighbors angu ikoko. After all vhuta apedza vanhu vanoita magroups ava vafoira vasiya vakazodai so timu rakauya kuuniversity rakadzoka kumarai richitaura chirungu taura zvarinoda so paizeta mupasvike hamupatsike taura nyaya dzekuuniversity. Ndasangana nemurume anonzi Jason rimwe dhei kune timu yakauya zikanzi kugreat wall kuuniversity tikuda munhu anogona kuti teacher concerning the wisdom dzanga dzina David in the ministry. Saka vakauya pano nokubva vanditora kwete vana uchitorayo malecture avo ndokubva ndaenda kuuniversity andova mangu eti handiende ini pandakateera manje handina kunogara mubench ivo pavakaenda vakanogara mubench ini handiri kumberi ndichitobvunza kuti noti kudii. I went to teach them. Totogara chienda uko kunodzidzisa ikoko ina mudzidzisa ikoko kunodzidzisa ikoko but kune vanenge vakakusiya kuti hauende vakuru naJesu kunoendeka. Zvinonzi nevanhu hazvigoneka. I stand as a testimony. God can take you there. Yes, very true. Yeah. He can. Anozvigona Mwari. Yes. Zvirinzi zviri impossible no area yake. With God nothing is impossible. Problem yako ndeyekuti Mwari wacho haumude manje. Nokuti kuti hapana zvinoitika, hapana zvinoitika. Zvirambe zvakadaro, zvinoramba zvakadaro. Mwari ndewe munhu wese. Statement iyo isakuvhari inzwa musha. Kana zvichinzi Mwari ndewe munhu wese, hazvireva kuti munhu wese ane zvaachaitirwa naMwari. Zvinoreva kuti munhu wese akasikwa naMwari. But kuva mwana waMwari haisi nyaya yekusikwa, inyaya yekutenda muna Jesu. So vanhu vese vari panyika vanhu vaMwari, but havasi vese vana vaMwari. Maybe ndikupedzere unatozvibata. President kwatiri simaZimbabwe, president wedu is our father, ndibaba wenyika yedu. But motaketi ikadaikamo mwana ndikaguruona mudhara panovakomana nokuchiita musha. But kuti ndibaba wonzi ndibaba uripo. But vane vana vavo biological sons vanotopinda mudining noti mudhara kana kuti mbotaura ndo vana vavo manje. Iwe uri munhu wemuZimbabwe. So munhu wese munhu waMwari. But vana vaMwari vakasiyana nevanhu vaMwari. Vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Kutova mwana waMwari is power. Zvine simba. Kune nyaya dzinokuregedza nokuti uri mwana waMwari. Vamwana kamufumba vatamba navamwe vapana so. Zvinobuda kuenda mutauro vanomhanya pageti. Geti vese vanomukomba mwana wangu. Geti kutonzira machips. Ndinozvinzwa vese vachidaro. Ndava mutauni ndadzokera nemachips. Funga kwako ndinononoka yemdzimba dzavapana. Vatoremashedza machips. Ndinopa wangu. Sai ndichiva nyema. Ndinenge ndichireva kuti ava vanga vachikopa wangu kutaura. Havasi vangu. Saka panoti Mwari ndirangarirei vanozva kuti ndikukopa vana vako. Iwo hauna mati. I'll surprise you. Kana kunopedza. Matthew chapter 6 verse 6. Not kana mava kunyengetera ndida pakawanda movhara ndo. Mwari unoona, the God who sees. Unoona zvamunoita, who will reward you. Sometimes that secret iri pakuti ukaita prayer, Mwari won't walk by what. Sababu the God who sees what you do. So the doing attracts rewards, not the saying. It's good to pray, but check what you do. So ukiona wanapotchema say in prayer, misonta ikufe Mwari. Reward is connected to what you do. Matthew 6 verse 6. And the God who sees what you do will reward you, not the God who hears your crying. Alright, then you quote. Watongerwa mosha unzwakare pamwana uyu.
Onzi baba unoti kudini mwana umuntu magarepo. Umotanga kuchema uchizulira basi. Funga kwako mejustice anoti wabereki mazvona mugara achema. Aiwa yapera. Mejustice anoti baba kana mapedza kuchema toda hungo. Ukawedzera kuchema konzi ndimani. Isoti aimuvi mejustice. Ai isoti aimuva mejustice ekujemusina munhu. Unanoona kutohedha basa reta kusa kuchema. Chinodiwa kuti pave nejustice i-evidence. Evidence usually tangible. The God who sees what you do more than who hears. I'll give an example. Young people stand up and oramba. What's hold after 2 years? Oh, Naka. Teacher Mufuka. Tono Fun Mufunga Dage. Put another Kurorwa. I am a Chaitaura. But I was wrong. One day we never know. But the Toga or Chi, I am a Chaitaura. That you won't go later, I have to order. Ah, oh, you are very true. I'm not talking about I want. That you are watching down, I have to order. So the God who sees what you do, so the doing attracts the reward. For me, I should check what you do when you are searching for a reward. Matthew 6, verse 6. It's all the other than the chamber of the chamber must know what to do. The right side is not to remember the situation and I'm shut up. So what's the right formula, knowing what to do. Peter, Peter's what I'm God bless you so much. One of the best. In him, I'm saying to get the occasion because one of them matters. I will listen to Poguna issue to come from. I will bet somebody's a wrong leader. So you can join me next week. You join me Monday. This is type Manero. I love it. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. That's what I tell you. Around 2008, we are still together. That's the grace of God. And can you imagine? 25 years, 3 days in America. 25. Let them go a fan of it. 25 years, 3 days. The grace of God. So, when I go back, they will tell you, saying, Samson's are dying on Monday. God bless you. Bye bye. Thank you so much. That's what